ari kuzvifambira hawo muroad, who use social media to promote the idea that something imminent is going to happen in ZANU PF tomorrow. Makazozviona 31 March papaidzi patazara paRobert Mugabe apa vanhu vozoenda kustate house vona munangagwa vachimufisa pakapaona haradada pakashama kuti vanhu. Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano change chikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikani ndine video rava Christopher Mutsvangwa apo pawabuda vachitaura mashoko avanga vachitaura kumhuri yeZimbabwe. Nyaya idzidzi anigone kudziwedzeredza kana kuzitapudza, ndaita mutete padziri, ndaita chana, ndaita mudiki. So ndofamba nenyaya sezvadziri, saka ndokumbirawo mukomendewo nyaya idzidzi muchitaurawo zvamunofunga kucomment section maererano nemaupdates andinenge ndauya nawo munguva nenguva. Wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here kuitira kuti tifambirane. Wakasubscribe watove family yepaHadzirari 263. Uwandu hwenyu ndonoita kuti ndikasike futi kudzoka nemanews updates. Vadikani, support yenyu inondisvitsa kure. Seni Hadzirari ndinoshaya kuti ndokutendai nei. I really appreciate you nesupport yamunopa panapa this YouTube channel. Chandokwanisa kutendai nacho kukuzivisai manews updates. So zvandakuita munguva inoda kusei muchiona video rava Christopher Mutsvangwa. Ini sechikomana Hadzirari ndafunga kutiza itusangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. They looked for divisions within ZANU PF. Now let me tell you something. We cadres of ZANU PF, we are product of the war. We also think and we can differ. But at the end of the day, we are from the same crucible. Unlike opposition, yokuti vakamutsana havachaonani vanochererana tsoka vachiisirana zvidumwa zvipotswa kuti akafamba nepanapa panhasi Chamisa inini miita handibvume totomisira chipotswa nekutochera nzira kuti pamararano haachapfuura nenzira inopfuura nemumunda mangu pomutera waisa masanzu eminzwa. We in ZANU PF we always find a way to find each other because we come from the struggle. Maybe we may differ one day. So here we are. Hakuna zvinonzi functions ZANU PF anoita kuti ZANU PF iparare, which is the wish, because they felt that ZANU PF could lose by the opposition, because no, it will implode from within. Waona watadza kuipusha from kunze, wotaura wakutonamata kuti hameno zvichangoitika mukati munhu vachamutsana, iwe wapererwa wanga uri kunze uchipusha, wakuti vari mukati havamutsani zvokuti uchazoona imba yaparara muZANU PF. Aiwa, vanomutsana vowanani. This is exactly what is happening in ZANU PF. We always find each other because we traveled a journey. And it is that ethos, that tradition of ZANU PF, which makes it last longer. It goes the extra mile when everybody is falling by the wayside. So, hakuna opposition, hakuna factions achaita kuti ZANU PF collapse. For your information, the president of ZANU PF has never been so strong. I can tell you, and you can ask about wese vari kufungira kuti ndo vari kusvika nepresident vanotaura kuti president is very strong. So taane mupengo inonzi ana nyoka yemabhunu or ana gambakwe who come from Norway, mapenzi ari kuzvifambira hawo muroad, who use social media to promote the idea that something imminent is going to happen in ZANU PF tomorrow. Makazozviona 31 March papaidzi patazara paRobert Mugabe apa vanhu vozoenda kustate house vona munangagwa vachimufisa pakapaona haradada pakashama kuti vanhu vemuZimbabwe working hard people, they went to work and said some those who remained at home, they just simply said we have a disciplined country, pamwe kune noise hatingaende kubasa mangwana kana taona kuti hakuna noise mapurisa edu nemasoja vari kutochengeta zvakanaka toenda kubasa, and exactly what they did. So congratulations on Workers' Day to the Zimbabwean workers. They ignored those who are detractors who felt that you could rise and remove the government of President E.D. Mnangagwa either on 31 December or for that matter on any other day.
Hakuna zvakadaro. The president is very strong. And we could not have a Politburo meeting because he has dispatched his lieutenants, including the names which are being touted with that. This is Zimbabwe's president. They are busy promoting Zimbabwe's interest in president's name in Iran, in other diplomatic arenas. So, on Workers' Day, ZANU PF, the president, is very, very strong. He is fully in command of that party. No matter the razzmatazz yamunonzwa per social media. So we cannot have a Politburo meeting, not because we are afraid of factions. It's because some of the prominent members of the leadership are not in the country. They are out. So we find an opportunity to have a Politburo meeting. It has nothing to do with the concept of factions. Because this is today, 1 hour ago, a few hours, ZANU PF cancels Politburo meeting amid the rising tension. Tension. Those journalists now who are trying, because now they are staffed of USAID funds. Because this was a creation of of USAID funds and all those detractors. You saw even on March 31, Mchangwa was on plane and his wife running away from Nyoka Yamapu Nakeza. Kuti wakuzotora nyika mangwana. Mchangwa atiza usiku tamuona ku airport. Bona city yake namba 8 Mundeki. I mean, indiri muno ndiri pembe papa. Because it was supposed to create the impression, because I'm the spokesperson of the party, and because I was prominent in 2017. If you want to create a feeling of euphoria and phobia and fear, you say Mchangwatis. Then it was a lie. Makazondoona enda ana kufamba kutengera vasukuru biscuits. Ndiri pano pa Highland Park. Asi ndiri kudzira ndiri kupi. Dubai ndatiza gezana nyuka yemabhunu nagamba. So I want you on Workers' Day to restore full pride and patriotic fervor among Zimbabweans, because the workers of Zimbabwe, they were the ones who were the backbone of the resurgence of nationalism. They are the ones who are going to make this country become a world-class country. I know we can have people in rural areas producing food, but anybody can do that easier, production of food. Production of industrial goods, which change the face of humanity, only industry can do it. And which commodity drives industry in any country? Steel. And who has had the excellence to realize the importance of steel and to deliver it on a world-class level to Zimbabwe? Dr. E.D. Mnangagwa. He has done it. And he has done it with a big bang that the world is owed.